Mambo aripo pamusiwo, iye wafa pamuchinjiko, asi anouya zvino kutora wakewo. Pamusiwo, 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 hunepo pamusiwo. Anouya, anouya, hunde ari pamusiwo. Zvioneso zvekuuya zvino zviri kuitika, toona nekukasika musi wakanaka. Kwaziwai vateereri, Tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naVaCaston Betera, Assistant Publishing Director from East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. MuStudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira into sign language. VaBetera, kwazisai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda. E, hurukuro yatiinayo nhasi iri kuti gehena riri kupi? Gehena riripi? E, regai tibva tangotanga nekuverenga e, kuna Matthew chapter 10 pavhesi ya 28. Matthew chapter 10 verse 28. Verse 28 iri kutiyo, musatya vanouraya muviri asi vasingagone kuuraya mweya, zvikuri mutye uyo unogona kuuraya mweya nomuviri zvose mugehena. Now kugehena kuri kunzi kunogona kuparadzwa muviri pamwe chete nemweya. Yes. Ndopfungwa yatiri kuda kuti titore pandima iyoyi kuti kune nzvimbo inonzi gehena. Kunzvimbo ikoko kunogona kuparadzwa munhu muviri wake zvese nemweya. Uri kunzi mweya uyu ndomweya unomuraramisa, simba rinomuraramisa. Okay. Ehe, ndozviri kubuda mundima iyoyi. Saka toda kuenda mberi tiverenge zvakare kuna Matthew chapter 18 toda kuverenga vhesi ya 8 na 9. Ngatitorei kuti Bhaibheri riri kuisa pachena kuti gehena ririko nekuti zvakare kuti kunogona kuparadzwa muviri nemweya. Handei pamberi. Eh, Matthew 18 verse 8 neverse 9. Kana ruoko rwako kana rutsoka ruchikugumbusa, urugure, ururashire kure newe. Zviri nani kwauri kuti upinde muupenyu uri chirema, kana uchikamhina, pakukandirwa mumoto usingagumi una mavoko maviri kana tsoka mbiri. Kana ziso rako richikugumbusa, uribvise, urirashire kure newe. Zviri nani kwauri kuti upinde muupenyu uine ziso rimwe pakukandirwa mugehena romoto una meso maviri. Tiri kutsvaga mubvunzo wekuti kugehena kunoenda vanhu vakaita sei. Pandima iyi yataverenga pari kunzi e, munhu anogona kukonzereswa kuenda kugehena neziso Yes. kana kuti neruoko kana kuti negumbo zvichireva kuti munhu anogona kukonzereswa nemitezo iri pamuviri pake kutadza zvinoita kuti afanire kuenda kugehena. Saka muchidimbu tingati kugehena kunoenda vanhu vanokonzereswa nemitezo yavo e, kuti vaite zvakaipa. Saka muchidimbu tingati kunoenda vatadzi. Okay. Ndozviri kubuda pandima yataverenga iyoyi. Kunoenda vatadzi vanenge vakonzereswa nemitezo iri pamuviri pavo kuti vatadze vakanganisire Mwari. E, tingade kuverenga zvakare Yes. e, pavhesi ya6 nevhesi ya7 tichiteera tichitsvaka mubvunzo iwoyo wekuti kunoenda vanhu vakaita sei kugehena. Matthew 18 verse 6 na 7. Asi ani nani unogumbusa mumwe wevadiki ava, vanotenda kwandiri, zviri nani kwaari kuti guyo guru risungirirwe pamutsipa wake, anyudzwe mugungwa rakadzika. Nyika ine nhamo nemhaka yezvigumbuso, nekuti zvigumbuso zvinofanira kuuya hazvo, asi une nhamo munhu uyo unogumbusa vamwe. Right. Panapa pari kubuda zvakare kuti vamwe vanhu vachaenda kugehena vanhu vanokonzeresa vana vadiki kutadza. Ehe, vanodzidzisa vana vadiki kuita zvinhu zvakashata. Unoona, taimbokurukura muzvidzidzo zvakapfuura kuti kune vamwe vanodzidzisa chero tuvana tudiki chaiyo tokuroya. Okay. Ende mukati mekurarama izvino kune vamwe vanorara netuvana tudiki. Kari kamwana kadiki, mwana uya ozokura zvamutsinga dzake otanga kubatira hunhu huya hwakashata but akamukonzeresa kuti apinde ipapo ari mumwe munhu mukuru. Okay. Saka vanhu vakadari ivava netsika dzakadari ivava vanokonzeresa vana vadiki vari kunzi ivo vanoenda kugehena. Chimwe futi chabuda ndechekuti kune vamwe vanounza mamwe fences kuvanhu vanokonzeresa vanhu kugumbuka, vanogumburisa vamwe vanhu. Vanhu ivavo zvakare vari kunzi panapa vanoenda kugehena. Ndinoona sekunge ukuda ku Ah, ndikunyatsofollowa ngatimbofambei. Timbofamba, Eh, right. ngatifambei. Regera tiverenge zvakare kuna Matthew chapter 5 tinzwe zvakare rimwe boka revanhu eh, vanoita zvinoendesa kugehena. Matthew 5 verse 22 kuenda pa 24. Asi ndinoti kwamuri, unotsamwira hama yake achapara mhosva ingatongwa. Unoti kuhama yake, Raka, achapara mhosva pamakurukota. Unoti benzi, achapara mhosva kuti atongerwe gehena romoto. Naizvozvo, verse 24. Usiye chipo cha, naizvozvo kana iwe uchiuya nechipo chako paatari, Right. ukarangarira ipapo kuti hama yako ine mhosva newe, usiye chipo chako ipapo pamberi peatari, uende umboyanana nehama yako, ugozouya woisa chipo chako. Right. Panapa pari kubuda pfungwa yakadai so. Eh, pari kunzi anoti umwe munhu benzi ari kuita chinhu chakaipa chinokonzeresa kuenda kugehena. Pfungwa iri kubudiswa nendima iyi ndeyekuti eh, kusvora kuona mumwe munhu akashoreka zvekuti haana basa eh, kafungiro kakadaro nekaonero kakadaro mukati mekurarama kane kushora munhu kubva wamudzikisira munhu akasikwa mumufananidzo waMwari. Munhu wese ari kurarama Mwari anomukoshesa, ane value pamberi paMwari. Asi iwe ukamutarisa zvekubva wamudzikisira zvekubva wamushora zvakadaro izvozvo, kushora kwakadaro ikoko kunokonzeresa iwewe vari kushora wacho kuti uende kugehena. Even paine zvinotoshoresa pamunhu here? Ehe. Mukuona kwedu. Mukuona kwedu kune kushora hunhu, tsika dzakaipa. But kugoita kwokuti munhu unobva wangomuti ah, ah, uyu uyu Benzi remunhu. Ah, ah, zvakafanana nekuti unge wamuisa kumarara. Mupfungwa dzako watomutora semarara anofanira kuiswa mubhini. Kuona munhu kwakadaro kune dambudziko pamberi paMwari. Ehe. Saka inotoendesa kugehena. Inoendesa kugehena. Ehe. Nekuti kushora kwakadaro betera. Ukaonga uchishora munhu akadaro, kashoma kuzomuitira chinhu chakanaka. Kana kumugashira kana auya pamba, kana kumupa zvaanokodzera kupiwa. Ehe. Saka kushora kunokutungamirira mune zvimwe zviri wese than kungoshora bedzi pamwoyo. Saka iyoyo mhodzi iyoyo ikauya pamwoyo pako inokonzeresa iwewe wacho kuenda kugehena. Then pari kunzi kana wakuuya kuzonamata wofunga iwe kuti pane munhu wawakatadzirana naye, hanzi usati watanga kunamata imbosiya zvekunamata woenda unoyanana naye usati watanga kunamata. Chiri kubuda apa ndechekutoti kunamata uine munhu wausina kuregererana naye pasina kuitwa reconciliation, kunamata kwako hakureve chinhu. Ehe, uri kungoendako kucheche, uri kungonamata hako asi uchienda kugehena. Saka vanhu vanoenda kugehena vanhu vasingadi kuyanana nevamwe. Mukugarisana umu tinotadzirana, mudzimhuri, kumabasa, wherever we are, pane kutadzirana kunoitika. Asi vamwe vanoramba kuyanana kuti nhingi handife ndakaonana naye, rangu iri gumbo ukariona richitsika muyadhi make iri, tora demo udimbure. Kakufunga kakadaro nekakuona kakadaro ikako. Gumbo rakadaro iro haritsike mudenga futi iro. Matauriro ari kuita mufundisi ka ari kutoita kunge zvinonzi mauda kutozadza gehena nevanhu. Because muri kubva mataura almost zvese zviri kuraramika. Alright, ngatimbofamba. Rega tinzwe kuna Mateu 13, unzwe pa 41 na 42. Mateo 13 verse 41. Eh, na 42. Mwanakomana womunhu achatuma vatumwa vake vagounganidza muushe hwake zvese zvinogumbusa nevanoita zvisakarurama. Vachavakandira muvira romoto. Ipapo pachava nekuchema nekugeda-geda kwemeno. Right. Saka hanzi vese vanoita zvisakarurama vachakandirwa mugehena. Saka all lawlessness, kutyora mitemo kwese kunoendesa vanhu kugehena. But pamaverenga vhesi iri zviri kuita kunge zvinonzi ane simba pamusoro pegehena ndiJesu. Pandanzwa mushe. But pfungwa dzatinenge tinoziva nechekare ndedzekuti kugehena kunokondrowa nasatani achipidigura vanhu nemaforo kwake. Patiri kuenda mberi nechidzidzo ka, uchanzwa kuti satani anenge akamira sei negehena. Zvichabuda pachena kuti ndiye ari kuheresa foromani kugehena achiona kuti vanhu vari kutsva sei. Zvichabuda pachena. But pane imwe pfungwa yatoda kuti tidzokere kunotora pavhesi ya pavhesi ya 9 yechapter 18 yaMateo. Pavhesi ya 9. Ehe. Tembee taiverenga. Tembee taiverenga. Mirai ndidzoke Ehe, ipapo. ngatidzoke ipapo. Pane imwe pfungwa yatoda kuti itibetsere pakuenda mberi. Mateo 18 vhesi ya 9. Ehe. Kana ziso rako richikugumbusa, uribvise, urirashire kure newe. Zviri nani kwauri kuti upinde muupenyu uine ziso rimwe, pakukandirwa mugehena romoto uine meso maviri. Right. Verse 8 yacho painoperera, apa panzi gehena remoto, handiti ka? Ndo ratiri kutaura nezvaro. Inzwa verse 8 yacho, tamboiverenga. Kana ruoko rwako kana rutsoka ruchikugumbusa, urugure, urirashire kure newe. Zviri nani kwauri kuti upinde muupenyu uri chirema, kana uchikamhina, pakukandirwa mumoto usingagumi, una mavoko maviri kana tsoka mbiri. Panapa pari kubuda pfungwa yekuti chinonzi gehena moto usingapere. Ndizvozvo. Eternal fire. Saka mubvunzo unobva uya ndewekuti, moto uyu moto unoramba uchingobvira here vanhu vachingotsva nekusingaperi? Ndozvatakanzwa mufundisi. Handiti ka, rega tinzwe kuna Jude verse 7 kuti moto uri kunzi eternal fire, moto usingagume ndo gehena. Rega tinzwe Jude verse 7. Muri kureva here kuti pangaite imwe tsanangudzo ingasiyane nekutoti moto uyu haudzime mvura? Ndozvatoda kuti tione kuti kana chinzi moto usingaperi, chii chiri kutaurwa neBhaibheri? Because Bhaibheri rinozvidudzira. Bhaibheri rinozvidudzira Peter. Mati Jude. Jude verse 7. Jude verse 7. Right. SeSodhoma neGomora namaguta akapoteredza, akazvipa kwazvo saivo kuupombwe nekutevera imwe nyama, akaitwa chiratidzo, akarobwa nemoto usingaperi. Saka tine example yatakapiwa hanzi yemoto usingaperi pakaparadzwa Sodom neGomora. Pari kunzi akaparadzwa neeternal fire. But mukatarisa pamamepu ekare, maworld map, paive neSodom neGomora. Mukapatarisa iye zvino hapasi kubvira moto. But uri kunzi eternal fire. Moto usingaperi. Saka zvinomborevei kana zvichinzi moto usingaperi? Malachi 4 verse 1 inotibatsira zvakare kutambanudza pfungwa iyoyi. Malachi 4 verse 1. Nokuti tarirai zuva rinouya rinopisa sechoto. Ipapo vose vanozvikudza navose vanoita zvakaipa vachava samashanga. Zuva rinouya richavapisa, rikasavasiyira mudzi kana davi. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Moto wacho uri kuuya uyu unopisa uyu. Unonzi unopisa zvekusasiya mudzi kana bazi. Now, kana vanodzidza shoko raMwari vanoti iyo mudzi wezvakashata ndiSatani. Bazi rezvakashata, mapazi acho ndevese vanoita zvakaipa. Saka moto uyu uri kunzi uchaparadza mudzi zvese nemapazi. Uchaparadza naSatani manyuko ezvakashata. Moto unopisa zvakadaro zvekuti pakapiswa Sodhomu neGomora ka, ezvino hapasisina. MaSodhomu neGomora anga ari padhuze neDead Sea. Ezvino hapana. But moto uyu pawakarova wakachera gomba uchibva waextenda Dead Sea. Saka unopisa zvekupedza, zvekubvisa chinhu chacho changa chiripo, zvekusara chisisipo sezvinotaurwa kuna Mapisarema 37. Mapisarema 37 vhesi ya 10. Kwasara chinguva chidiki, wakaipa haachazovepo. Zvirokwazvo iwe uchacherekedza zvakanaka paaigara, asi haachazovapo. Right. Saka moto uyu unopisa ka, aitadza wacho. Nepaaigara zvekuti ukapasvika hapana kana chinorangaridza munhu iyeye nezvakamboitika panzvimbo yacho. Saka kana uchinzi eternal fire kureva kuti unopisa zvekupedza. Ezvino zvandimoti kana muchidziya moto munozobvisa madota. Unopisa zvekusiya madota. But uyu manje uyu unopisa nedota racho. Kuti pasazombozikanwa kunzi pambobvira. Ehe, hapana chinenge chiripo chinorangaridza zvaimbovepo. Saka muchidimbu vateereri, e, mukudzidzisa kuri kuita Bhaibheri, riri kuedza kuratidza kuti nyaya yenzvimbo inotonzi gehena iriko. Ndizvozvo ka mufundisi? Sure. Ende muri kuratidza kuti mapoka evanhu vachaita mugumo wavo vari kugehena ndo vanogumbusa vamwe, vane manyawi, vasingadi kuyanana nevamwe, vanotendera miiri yavo kuti ivatadzise. Saka pazobuda kuburikidza neBhaibheri richiti panonzi moto usingaperi kana usingagume. E, hanzi example kuti tinzwise kuti moto uyu wakaita sei tocherechedza Sodom neGomora ndizvo hanzi dzakarohwa neeternal fire mm. Asi ezvino tikaenda kwaive nemaguta hakuna moto uchiri kubvira. Mm -hmm. Mutauro weBhaibheri wekureva moto unoparadza zvakadaro zvekuti hapasari paine chinotoratidza kuti pambobvira. Mm -hmm. Kuratidza kupedzeredza zvachose. Ndizvo zvakabvunza. Regai timbonzwa mumhanzi vateereri timboita break. Rindanyi miwano yera zvione sozvaonekwa mwenje yenyu batidzanyi munochingamidza Tenzi onanyi anouya Jesu Mambo anouya, anouya kuzotonga. Onanyi, anouya. Onanyi chitsidzo chake chekuti musunungurwe nguo chena nezviremba kasika nyikutaura onanyi anouya Jesu mambo anouya, anouya kuzotonga. Onanyi, anouya. Atigadzirira nzvimbo muumambo wake iyo taura nyizvezve mutsatsuri isati yaridzwa onanyi anouya Jesu mambo anouya, anouya kuzotonga. Onanyi anouya. Panyanga dziuyai zvino Kristu anotinunura kasika nichipo nguva Kristu anoda kuuya onanyi anouya Jesu mambo anouya anouya kuzotonga onanyi anouya anouya. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Gehena ririko here? Kana ririko, riri kupi? Ndohurukuro yatiinayo nhasi kune vachangotijoina muchirongwa. E, tanzwa isusu kuti kugehena kune moto unopisa zvekuti hausiye chunhu. chinorangaridza zvaimbovepo. Regai tinzwe kuti moto iwoyu uyu wakagadzirirwa ani moto uyu kuna Matthew chapter 25 toda kuverenga vhesi ya 41. Matthew 25 verse 41. Zvino uchati kune vari kuruboshwe, Ibvai kwandiri imi makatukwa, muende kumoto usingaperi, wakagadzirirwa dhiabhorosi nevatumwa vake. Right. Moto uyu uri kunzi wakagadzirirwa Satani nengirozi dzake. Saka wanga usina kumbogara wakagadzirirwa vanhu betera nemi vateereri. Moto wakatogadzirirwa Dhiabhorosi mushure mekunge apandukira hurumende yedenga ndiye akagadzirirwa moto iwoyo kuti azoparadzwa nawo. Saka hausi waSatani wacho iye? Aiwa, handiye anokwidza. Handiye foromani ah, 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 iye akato moto uyu wakatogadzirirwa iye kuzomupisa iye. Saka zvichaitika manje ndezvekuti kune vanhu ka vanga vasina kugadzirirwa moto uyu vachamanikidzira kunotsvawo pamwe chete naye nemararamiro manje ndo zviboka zviya zvevanhu zvatambotaura muchikamu chekutanga chiya asi hakusi kuti satani ndiye ari kugadzira moto uyu oti chiuyai ndikupisei aiwa eh. Iye ndiye akatogadzirirwa moto uyu, iye achatotsvawo nemoto iwoyo. Saka muri kuti here mupfungwa dzaMwari, murudo rwake, achiona nyaya iyi, anga asinei nenyaya inenge yekupfidzisa vanhu, kugocha vanhu? Vanhu akavasika nekuvada, achida kuti munhu agare nekusingaperi. Asi vanhu manje nekuda kwehondo iripo iya yatakakurukura muzvikamu zvakapfuura iri pakati paMwari naSatani, Satani anenge achirwirawo kutora vamwe kuti vauye kusaidhi kwake senzira yekusvotesa Mwari. Asi Mwari anenge ayambira kuti mukadai maenda kusaidhi kwaSatani, mukadai mararama zvinorumbidza Satani, mukadai mabva kunoku makuteera iye ane kwaari kuenda, saka mukadaiwo muri kumuteera kwaari kuenda. Saka munhu akaramba kushanduka maitiro manje anoramba ari mugwara rine mugumo unomusvitsa pari kugumira Satani. Saka pfungwa ine vanhu yekutomboti kana Mwari wacho ari rudo anozopisirei vanhu, pfungwa iyi haina kunyatsoti kuzongowanikwa wapo, but muzano raMwari nyaya yekupisa iyi hainei nevanhu. Unoziva kana munhu ari pamba, chikafu chaicho chinotanga chiri chikafu chiri kupreparewa kuti vanhu vadye, but pane chimwe chinodonha patable. Kana chadonha pasika hachisiri chikafu, chaakupinda muchikwata chemarara, handinozviona. But zvachachaunzirwa mumba ndechekuti chiinjoyiwe nevaenzi vauya, but kudonha kwachaita manje amarara, amarara. Ndochinozotsvairwa. Ehe, ndochinozotsvairwa manje, chakuenda kunoenda guruva. Matsanangurira kana ndakunzwa, muri kuedza kureva kuti muzano raMwari achisika vanhu, vanga vari zvinhu chaizvo chaizvo vakasina ari kufanira kuva ari marara. Alright, saka tinogona kufamba. Ehe, saka regai tinzwe kuti ivo hama dzedu dzakafa vachitadza, pane vakatoenda here kugehena kunotsvawo? Ipfungwa dzatinombosangana nadzo. Ehe, vakatoenda here kugehena? Regai tinzwe kuna Mabasa 24 pavhesi ya15. Acts 24 verse 15. Ndine tariro kuna Mwari, iyo yavanotendawo vamene, kuti kuchavapo kumuka kwevakafa, kwevakarurama navasakarurama. Right, hanzi tariro yevanonamata ndeyerumuko. Kuchamuka vanhu muzviboka zviviri, vanhu vese vachamuka, vakarurama nevasina kururama. Saka ipapo mufundisi, mirai musati maenda kure. Vasina kururama vanomuka sei ivo vanenge vatotsva kugehena? Kwanzi gehena racho rinopedza zvese. Right, saka pfungwa iri kubuda pandima ika ndeyekuti havasati vatsva zvekuparadzwa zvamuchose, because vachamutswa sekumutswa kuchangoitawo vatsvene. Saka mukuru vati hakuna vati vatotsva izvi. Ngatirambe tichienda mberi unzwe, tiverenge futi next verse. Unofunga vateereri muri kufambawo nesu panyaya iyi. Chidzidzo ichi chinobatsira kuti tijekerwe. Kune vamwe wekuti tuvana tuchitambonzwa, hei, uchanotsva kudenga, vamwe vaitaura kuti aina handidi kufira mugehena, vachiimba vachidaro. Maybe mufundisi pavacharamba vachienderana nechidzidzo zvichanyatsojeka kuti gehena riripi, moto wacho uri kubvira uriko here, wakatotungidzwa here. Ndofunga ndokwamuchasvika. Right, zvichabuda izvozvo. Zvinobuda. Mai Mati Verengai John 5 vhesi ya28 na29. Musashamiswa naizvozvo, nekuti nguva inouya, nayo vose vari mumabwiro vachanzwa izwi rake, vachabuda, avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Right. Saka vari kunzi vakaita zvakaipa vachamuka kuti vatongwe. Zvekuti dai vakatsva kudhara ka panenge pasina need yekutonga. Hamungachatongi munhu asisipo akaparara. Ehe, hakuna kana dare repanapa rinotonga munhu akafa. Ehe, saka havasati vaparadzwa vakafa, vakangorara chete. Saka unoona ndozvinoita vamwe vanoti kana aita mhosva dzake so akatiza akamhanya akazoona kuti ah, vemutemo vaswedera paari umwe anokomita suicide eh, kuti zvipere eh, kuti zvipere eh, dhoketi vanovhara pano pasi asi kudenga havavhare dhoketi ehe nekuti nyaya yako inenge isati yapera. Munhu achamutswa ehe ochiratidzwa zvaakaita otongwa. Ndozviri kutaurwa panapa. Inotsigirwa futi kuna Daniel. Daniel chapter 12 verse ya 2. Verse ya 2, that's right. Zvino vazhinji vevavete muguruva pasi vachamuka, vamwe vachamukira upenyu husingaperi, vamwe kukunyadziswa nokuzvidzwa kusingaperi. Right. Saka nyaya iri kuramba ichingodzokororwa nendima dzese idzika ndeyekuti vakafa vachamutswa. Vakafa vari vatsvene vanomukawo kuti vapinde muupenyu husingaperi, sezvatakadzidza muzvidzidzo zvakapfuura. Vakafa vachitadzira Mwari vanomuka kuti vasvike pakutongwa. Panobva pava next question manje inoti iyo, saka maboka mairi evanhu aya anoti vakarurama nevasina kururama vanomuka musi mumwe chete here pari kuuya Jesu? Because takanzwa kuti vatsvene vari kumuka pari kuuya Jesu. Eh, vanomuka pamwe chete. Chiverenga tinzwe manje kuna vaTesaronika vekutanga eh. chapter 4 vhesi ya 16 na 17 tinzwe kuti vanomuka pamwe chete here maboka mairi aya. Nokuti Ishe amene achaburuka kudenga nokudanidzira, nenzwi remutumwa mukuru, nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwechete navo mumakore, Kuti tichingamidze Ishe mudenga, naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Panapa pari kubuda fungwa inodai, panouya Jesu, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka, vobva vabatana nevapenyu vanenge vachirarama muna Kristu, votorwa vanonosangana naJesu mudenga mumakore, vobva vaenda kudenga. Right? Saka pane vanga vakafa handiti ka Jesu asati auya ndo pane mubvunzo uri kuti vari kubva vamuka here pari kumuka vatsvene apa because kune vese vakafa ka ehe Bhaibheri rati vakafa muna Kristu vachatanga kumuka pari kuuya Jesu pari kuuya Jesu rega itsinhirwe naZvakazarurwa 20 Ehe, usati wataura zvaungataura. Zvakazarurwa 20 vhesi ya 4 na 5. 4 na 5. Ehe. Ipapo ndakaona zvigaro zvoushe vakagara pamusoro pazvo, vakapiwa simba rokutonga. Ndikaona mweya yavakanga vagurwa misoro nokuda kwokupupura kwaJesu, nekweshoko raMwari, novose vasina kunamata chikara kana mufananidzo wacho, vasina kupiwa chiratidzo pahuma dzavo naparuoko rwavo, vakararama vakabata ushe pamwe chete naKristu makore ane gumi remazana. Vamwe vakafa havana kurarama kusvikira makore ane gumi remazana apera. Ndiko kumuka kwekutanga. Saka uri kuona kuti Bhaibheri rinoburitsa pachena kuti kune kunonzi kumuka kwekutanga. Alright. Right. Kumuka kwekutanga kuri kunzi ndo panomuka vatsvene panouya Jesu. Alright. Otora vatsvene vamuka nevatsvene vanga vari vapenyu oenda navo kudenga. Asi hanzi vamwe vanga vakafa Jesu asati auya. Kwakureva kuti vasiri vatsvene. Vasiri vatsvene manje. Okay. Ehe. Hanzi havamuke pari kuuya Jesu apa. Okay. Hanzi vakaramba vakafa kusvikira 1000 years dzapera. Kureva kuti panopera 1000 years ndopavanozoita sei? Pavanozomuka. Ndopavanozomuka. Saka first iyi yanzi first resurrection ndo yevatsvene vakafa. That's right. Vari kusangana nevapenyu vatsvene. That's right. Voenda kudenga 1000 years. Ehe. All right. Voenda kudenga 1000. Vakaipa vakafa. Ehe. Vari kuramba vakafa. Vari kuramba vakafa. Ko, Pane rimwe boka ka ko ko vakaipa vapenyu vapenyu musi unouya Jesu. Alright, regera tiinde pamberi tinzwe kuti chii chinoitika kuvakaipa vanenge vari vapenyu musi unouya Jesu because vatsvene vatorwa ka. Bva waenda pana Zvakazarurwa 19 verse 21. Vakasara vakaurawa nomunondo waiye akanga akatasva bhiza, wakabuda mumuromo wake, shiri dzose dzikaguta nyama yawo. Right. Vakasara panotorwa vatsvene vamuka nevaya vaya vanga vari vapenyu vachiendwa navo. Ava vamwe vachiramba vakafa, vakasara vanga vari vapenyu hanzi vanourayiwa nemunondo unobuda mumuromo maani? MaJesu. Rega tiiverenge kuna vaTesaronika unzwe. 2 vaTesaronika 2 vhesi ya 8. Second Thessalonians 2 verse 8. Ehe. Ipapo iye usakarurama uchaonekwa, iye uchaurawa naShe Jesu nemweya womuromo wake, achiparadza nokuonekwa kwokuuya kwake. Saka kubwinya kunenge kuna Jesu pakuoneka kwaanoita ndokuchauraya vasina kururama. Alright. Ehe, pa, pa, pane, pane glory yaanenge akapfeka. Mapaba, eh, Mubvunzi, patiri Yes. kutaura zvese izvi eh, gehena richigerera aiwa gena tiri kuinda ko Oh, alright. tiri kuinda kucastle. Because vanhu zvavanoita vanhu Eh. even panovateereri vedu Eh. munhu anenge aida kumaka ekupe moto apa Eh. ndopaada kunzwa bezi because munhu Vanhu vakawanda ka Eh. vane kakutya maresults makwenzi kwenzi. Were. Saka vanenge vaida kunyatsonzwa nyaya yemoto iyi vakainzwa kuti pamwe haityise ka. Eh. Anogona kuti haa saka saka ndinoda kunyatsonzwa kuti alright kana muri kuuya Aiwa ikoko. ndokwatiri kuinda ndokwayakatoda. Rega timbonzwa Jeremiah 25 Alright. pavhesi ya 33 kuti pari kuparadzwa vanhu ava nekuuya kwaJesu Right. eh, neglori inenge yaanenge akafuka. Yes. Eh, pane vanopunyuka here ipapo? Right. Jeremiah 25 verse 33. Ehe. Nezuva iro vakaurayiwa naJehovha vachavapo kubva kuno mumwe mugumo wenyika kusvikira kune mumwe mugumo wenyika. Havangachemwi kana kuunganidzwa kana kuvigwa, vachava mufudze pasi pose. Right. Panapa pari kubuda nyaya yakadai so kuti pasi rese Ehe. munhu wese asina ukama naJesu Ehe. achafa achiurawa neglory yakafukwa naJesu. Hanzi kubva kune mumwe mugumo wenyika kuenda kune mumwe mugumo. Eh, hanzi vachaita kunge kutamurakatira kunge ndove. Vanoita ndove padhibhi zviya. Eh, hanzi hapana anovaunganidza, hapana anoenda kumariro. Zivo because vanofanira kuenda kumariro vacho vanenge vafa. Munhu wese akafa. Munhu wese afa. Vapenyu vatsvene ndo vaenda kudenga. Saka vamwe vese vanga vasara vanofa zvekuti vanenge vakamboisa mari dzavo dziya dzemafuneral policy anenge angodyiwawo zvawo pasina haachashandi apa musi unouya Jesu. Eh. Kufa kwevanhu ava harisi gehena. Aiwa, hatisati tasvika pagehena bedera. Toda kuti unzwisise kuti kufa kwavo Eh. kurangwa here chiya harisi gehena. Oh, Eh, right, right. Chiri kuvauraya ka eh, iglory yakafukidza Jesu. Kwanzi novaTesaronika kupenya kwekuuya kwake. Eh, iyoyo inonyatsokunoti budiswe pana Ruka 9 pavhesi ya 26 verenga iyoyo. Luke 9 verse 26. Ehe. Nokuti ani nani unonyara pamusoro pangu nemashoko angu, Mwanakomana womunhu uchanyarawo pamusoro pake, musi waanouya nekubwinya kwake, nekwaBaba, nekwevatumwa vatsvene. Saka uri kuona Jesu anenge akavirikidza glory, akavirikidza kubwinya. Okay. Anenge akapfeka kubwinya kwake. Eh. Sekuti munhu apfeka vhesi, Eh. opfeka sheti, Sheti. ozopfeka jacket. Eh. Saka yaroko kubwinya kwake, Eh. oisa kubwinya kwaBaba, koita kubwinya kwevatumwa kune kwakavirikidzwa kwese. Paari paachauya. Paari kuuya. Rega unzwe kubwinya kwaBaba kuti kwakaita sei. Alright, Eh, alright. rega unzwe. Ndoverenga kuna ani? Eh, kuna enda kuna Exodus 24 vhesi ya 17. 17. Ehe. Kubwinya kwaJehovha kukaonekwa nevana vaIsraeri kwakaita semoto unopisa kwazvo uri pamusoro wegomo. Saka glory yaMwari Ehe. hanzi yakaita semoto unopisa kwazvo zvekuti kuuya kwainenge ichiita inopisa glory iyoyo. Right. Ehe, ndo glory yaMwari. Ehe. Right. Inzwa glory yengirozi kuna Mateu 28 vhesi ya 2 kuinda pa, pa 3. Matthew 28 verse 2 to 3. Ehe. Zvino kukavapo kudengeneka kukuru kwenyika, nekuti mutumwa waShe akaburuka kudenga akauya akakungurusa ibwe, ndokugara pamusoro paro. Right. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni, Right. nezvekufuka zvake zvaive zvichena sechando. Saka ngirozi 1 payakauya yakapfeka yanga yakapfeka uniform yayo yebasa. Alright. Eh, musi wayakauya kuzomutsa Jesu. Okay. Saka zviri kunzi kapfekero nekaonekero kaaiita ka paaifamba andiona uchifamba mberi unotonzwa mutsindo kuti hwa hwa. Saka mutsindo wengirozi manje hanzi imheni nemabhanan'ana nekutinhira. Ichifamba hayo. Ichingofamba hayo ichiuya iri pabasa, yakapfeka uniform yekubasa. Okay. Ndo glory yengirozi one. Ehe. Saka pari kuuya Jesu manje kuna Mateo 25 kunonzi anouya nengirozi dzese dzemudenga. Right. In their millions. Each one paine mupande uripo, paine mheni nekudengenyeka. Zvo kuswedera kwaari kuita eh, kuri kuswedera kwekupisa kukuru kweglory yaBaba. Eh, hanzi vanopisa se Eh, hanzi vanopisa sechoto. Andozviona. Glory yaJesu inobuda pana Mateo 17 pavhesi ya 2. Matthew 17 verse 2. Eh. Akashanduka pamberi pavo, chiso chake chikapenya sezuva, nguo dzake dzikachena sechiedza. Saka Jesu ka wakamboona zvinoita zuva kana mudenga musina makore unoritarira. Ah. Kureva kuti Jesu paari kuuya glory yake iye haatarisiki. Ukamufuratira kudaiwo nekuti watosvorwa neglory yake, hiti yekuswedera kwaBaba iri kupisa, inenge ichiwedzera nekuswedera kwake. Saka matauriro anoita vanhu vachiti "Ah, paanouya Jesu ndoda kuona ipapo." Hazvioneke zvinoitika. Kungotaura Aipfungwa chete dzevanhu dzekuzivaraidza. Because otherwise zuva iri parinosvika iri haritarisike. Because ndinoona munhu akangototwa nemira chete. Mira yakadzi unonzwa achitasa side kuti kunditocha. Saka imi kana muri kuti pane paine mbiri yakadai ka hapana kuita zvakanaka. Ndo ichauraya vasina kururama. Vaya vatsvene vaya vaya chichaita kuti vasafe unoziva kuti chii? Ukaverenga vaFiripi 3. Philippians 3 vhesi ya 20 na 21. Iri kutiwo, Nekuti nyika yedu iri kudenga, uko kwatakatarira kuuya kwaMuponesi Ishe Jesu Kristu, uyo uchavandudza muviri wekuninipiswa kwedu, kuti ufanane nemuviri wokubwinya kwake, nesimba iro raanogonawo naro kuzviisira zvose pasi pake. Saka pari kuuya Jesu ka, paanomutsa vakafa, Ndonyaya inoparidzwa naPaul kuna vaKorinto, takamboidzidza muchikamu chakapfuura kuna vaKorinto yekutanga 15 Eh. pa 51 Eh. kunzi hwamanda inorira but nenguva diki diki inenge kubwaira kweziso Eh. hanzi vakafa vanomuka vapfeka muviri munyowani usingafi. Kunzi naVaFiripi waakutodza zve. Eh, vanenge vafanana naJesu manje. Hanzi muviri iwoyo haufe, hauore. Saka tinenge tapfekedzwa glory yakafanana neyaJesu. Ndozvinozi wakamboona kuti shumba ikaomba musango chinotiza inhoro netwiza nemhepo but vana veshumba havavhunduke because vakafanana neiri kudzvova. Saka alright, alright, ndababa. Saka pari kuuya Kristu, kana ndakubatai zvakanaka, vatsvene vachashandurwa miviri yavo sekubwaira kweziso. That's right. Vofanana nemiviri waKristu wekubwinya kwake. Saka glory yeyo haichavaparadzi. But vakaipa vapenyu vachaurayiwa nekubwinya glory. Alright. Iye haasi kuuya kuzoparadza vakaipa. Ari kungoinga mudiwa wake ndiye waari kuuya kuzotora. Chete. Alright. Unoziva kuti iwe ukamhanya kuairport kunotambira mudzimai wako uri mumotikari chawabvira kumba kuenda kunotambira mudzimai wako. Alright. Saka masvosva ari mutara, madzvinya ari mutara, anenge achingoainwa patara ipapo, but wabvira kumba kunotsika madzvinya here? Aiwa, ukuenda kunotora mudzimai wako. Saka Jesu ari kuuya kuzotora mudzimai wake riri sangano. Ndozvaari kuvinga. Ava vari kufa ava vari kurewa neglory yake yekumuita akambani. Alright. Aiwa, toda kutenda. Ngatimbonzwa kambo tienderere mberi nechidzidzo chedu. Thank you. Apo Jesu anouya kugashira wake, vanhu vake vakanaka vanodikanwa. Senyenyedzi kudenga, vese vachapenya, vachagara naJesu wake kumusha. Tinomuchingamidzai vateereri. Tiri kuenderera mberi muhurukuro yedu. Gehena ririko here? Kana ririko, riri kupi? Ndo pfungwa yatiri kufamba nayo. Tanzwa isusu muchikamu chichangopfuura kune vatijoina kuti pari kuuya Jesu, e, glory yaanenge akafuka ichauraya vasingadi Mwari. Vatsvene vakafa vanenge vamutswa woenda navo pamwe chete nevatsvene vanga vari vapenyu. Vapenyu vanga vasingadi Mwari vofa, voramba vakafa kusvikira 1000 years dzapera, vajoina rimwe boka riya ranga rakafa riya ranzi rinozomuka after 1000 years. Regai tinzwe kuna Jeremiah kuti Jesu paari kuuya ipapa apa, nyika iri kubva yaparadzwa here zvachese? Jeremiah chapter 4 verse 23 tiinde pa 27. Jeremiah chapter 4 kubva pavhesi ya 23. Right. Ndakatarira nyika ndikaiona yaparadzwa, isine chinhu. Ndakatarira denga rose, asi rakanga risina chiedza. Ndakatarira makomo, ndikaona achidedera, nezvikomo zvose zvichizungunuka. Ndakatarira ndikasaona munhu, neshiri dzose dzokudenga dzakanga dzatiza. Ndakatarira ndikaona nyika yakanga ichibereka zvakanaka yashanduka renje, namaguta ayo ose akanga akoromoka pamberi paJehovha, napamberi pokutsamwa kwake kukuru. Nokuti zvanzi naJehovha, Nyika yose ichasiyiwa yaparadzwa, asi handingaipedzi chose. Right. Saka pane nguva iri kutaurwa mundima iyi iri kunzi naMwari nyika ichaparadzwa kuita matongo asi handiiparadze zvamuchose. Wapanzwa kaipa? Right. Saka kuparadzwa kuri kutaurwa panapa ndekuparadzwa kukoromoka kuchaita zvinhu pari kuuya Jesu. Because panenge pachifamba ngirozi dzese dziya iwe betezi nekubwinya. Nokuti panenge pachinzi pachaita mighty earthquake. Earthquake idzo ndodzichakoromora zvakavakwa nevanhu zvichiwondomoka, vanhu vachiparadzwa. Asi Mwari ari kuti handiparadze zvachose ipapo. Because chinangwa chake hachisi chekusvikoparadza ipapo, ndechekungosvikotora vatsvene vake. But hapasina need ka mufundisi. Vanhu vese vafa ka zvochinzi hani muri kuti vatsvene vaenda kudenga. Vakaipa vakafa kare vari mumakuva. Ava hanzi vafa havana anoviga. Saka Hanzi vakarara ka. Ndo magumo ka. But magumo evanhu. Handiti wazviona? Rega tinzwe kuti pa 1000 years dzinenge dzichiti vamwe vakafa pano pasika, vamwe vari kudenga naJesu. Satani anenge ari kupi nengirozi dzake. Usakanganwika kuti moto wegehena wakagadzirirwa Satani. Alright. Osaka pa Satani apa. Anogera asina kutaurwa. Akutaurwa. Chinda pana zvakazarurwa 20 manje pa verse ya 1 to 3. Zvino ndakaona mutumwa achiburuka kudenga, aine kiyi yegomba rakadzika-dzika nengetani huru muruoko rwake. Akabata shato, nyoka yekare, ndiye Dhiabhorosi naSatani, akamusunga makore ane gumi ramazana, akamukandira mugomba rakadzika-dzika, akamupfigiramo, akaisa chisimbiso pamusoro pake, kuti arege kuzonyengera marudzi, kusvikira makore ane gumi remazana apera. Shure kwaizvozvo unofanira kusunungurwa chinguva chiduku. Mirai apa, mirai, mirai mufundisi musati mataura. Pari kunzi hameno zvataurwa zvekusungwa kwake. Hanzi asanyengere vanhu. Ari kuda kunyengera vapi manje? Because vakaipa vafa ka. Ndizvozvo ka. Vatsvene vaenda kudenga. Saka ari kusungwa kuti asanyengera anani. Right. Mubvunzo wakanaka Castro, ndopatataura kutoenda ipapo. Ngokuti ari kunzi anoiswa mujeri. Yes. Saka kunzi asanyengere kubudisa pachena nature yejeri racho. Alright. Jeri riri kuiswa Satani iri kairi. Kusungwa kwaari kuitwa hakusi kuti pane imwe nzvimbo yaachanokandwa ovharirwa imomo. Satani anenge ari pano pasi. But chimiro chiripo ndechekuti achararama for 1000 years asina munhu waanogona kunyengera. Alright. Vakaipa vakafa, vatsvene vari kudenga. Saka it's a kind of a jail kwaari. Saka pari kunzi gomba rakadzika-dzika matauriro eBhaibheri. Matauriro, Hakuna kumwe kwekuti aiwa kwachanonzi pozomowiswa aiwa anenge ari pano pasi. But macircumstances aripo ndeyekuti hapana munhu wekunyengera. Saka ari kunzi achaiswa mujere. Kuti asanyengere vanhu. Kuna kuti achaiswa muchimiro chekusagona kunyengera vanhu. So these are just circumstances. Very good. Dzekuti haana chikupa angaoperate. Ehe. Saka kureva kuti for 1000 years ka Satani anenge aine ngirozi dzake pano pasi. Akabva kuCape Town, akaenda kuJapan, akabva iko akaenda kuNew York, akapfuura nekuRussia. Musazive kuti kuMhondoro. NekuMhondoro kwese ikoko ane. Asi hakuna wekunyengera. Vanhu vese vakafa. Vanhu vese vakafa vakaita kusakatira. Vatsvene vaigara munzvimbo dzese idzi vakatorwa vakaenda kudenga. Okay. Handiti wakaona here? Saka asi zvanzi manje pavhesi 3 anofanira kuzombosunungurwa kwechinguva chidiki. Alright. Anosunungurwa kana zvaita sei? Saka kana kwakusunungurwa ka kusungwa kuri kwekuti macircumstances ari kumutadzisa. Ndizvozvo. Kureva kuti kusunungurwa macircumstances akuchinja. Arivheswa manje. Alright. Ehe. Okay. Kuri anorivheswa sei manje? Nekunge vanhu vacho vapo vaanogona kunyengera. Alright. Handiti wazviona? Saka usakanganwa kuti patatangira nyaya yedu kwanzi vasakarurama vanoramba vakafa vozomuka after 1000 years. Saka kumuka kwavo kunobva kwapa mukana futi kuna Satani kuti avanyengere. Rega tiinde pana Zvakazarurwa 20 ipapo, tiinde pavhesi ya 5 toverenga vhesi ya 7 na 8. Vamwe vakafa havana kurarama kusvikira makore ane gumi remazana apera. Right. Kureva kuti ndopavanomuka. Alright. After 1000 years. Saka kureva kuti jeri raSatani rinenge riri Rapera. paperiod yese 1000 Ehe. vachizungaira nengirozi. Ehe. Then vakaipa vakumutswa after 1000 After years. 1000 years. Right. Rimwe vhesi mematani. Vhesi 7 na 8. Zvakazarurwa 20 vhesi 7 na 8. Zvino kana makore ane gumi remazana apera, Satani achasunungurwa muturongo yake. Right. Achabuda kundonyengera marudzi ose ari kumativi mana enyika, iwo Gogi naMagogi, avaunganidzire kundorwa, kuwanda kwavo kwakaita sejecha regungwa. Right. Saka 1000 years dzapera, vasakarurama vamutswa. Yes. Satani ane mukana futi wekuvanyengera. Pavakafa vaive kudivi kwake. Pavanomuka, pfungwa dzavo dzinenge dzakangorerekera kuna Satani, hadzishandurwe nekumuka. Alright, kungoswokondinya. Kungokondinya. Ikontinuation pavakasiira ndopavanosumudzira. Wakagona kuti ukakotsira uri mubhazi riya ukapepuka ka ungopepuka uchingosumudzira uchienda mberi nerwendo saka Maybe hazvisi kuti dzidzo. Matauriro amunoita anoita ndirambe ndichiita tumubvunzo twakawanda. Ko isusu patinoti kana munhu akafa tinogona kumbomunyengeterera kuti mumutongo netsitsi agosvika kuparadhaisi. Imi muri kuti anongomuka achikondina. Saka masevhisi akadaro atinoita aya haana zvaanobatsira here? Nyengetererai vapenyu ndozvinotaura shoko. Because kana afa ka, mutsa wabvigwa kwakare. Alright. Saka vari kungoswokondinya. Kungosvosumudzira paakasiira. Alright. Ehe, oenda mberi nechapter chake. Alright. Handiti wazviona. Saka kuri kunzi Satani achava nyengera ovakurudzira kuti handei kunorwa. Vari kunorwa nani? Vatsvene vanga vari kudenga. Inzwa unzwe zvichaitika mushure me 1000 years pana Zvakazarurwa 21 pavhesi ya 2. Zvakazarurwa 21 vhesi 2. Ndikaona guta dzvene, Jerusarema idzva, richiburuka kudenga richibva kuna Mwari, rakagadzirwa semwenga wakashongerwa murume wake. Saka 1000 years dzapera vatsvene vari muJerusarema kudenga. Saka mushure me 1000 years kunonzi guta riya rinodzika. Alright. Ezvinezvi kana uine imba mutaundi ka, ndiwe unotokwira bhazi kuenda kumba kwako. But vanenge vaine imba muJerusarema rokudenga, guta racho rinofamba. Alright. Roburuka kubva kudenga rouya. Alright. Kana ukaenda kuna Zakaria 14 ka, pavhesi ya 4. Vati, Zakaria 14 vhesi ya Verse 4. 4. Ehe, parinodzika kubva kudenga guta riya. Jesu anobuda muguta. Alright. Kana abuda muguta ka, unonzi anotsika chikomo chemuorivhi netsoka yake. Imwe hafu yacho yowira zasi, imwe hafu yowira kumusoro. Porevhurika poita bani. Guta riya rouya rogara pamusoro pebani ragredwa netsoka yaJesu riya. Okay. Saka ndo panosvikogara guta Jerusarema rokudenga. Mamati Zakaria 14 vhesi ya 4. Nezuva iro tsoka dzake dzichamira pagomo remuorivhi, Right. riri pamberi peJerusarema kurutivi rwemabvazuva. Gomo remuorivhi richapamuka nepakati, zvichibva kumabvazuva zvichienda kumavirazuva, kukavapo mupata mukuru kwazvo, imwe hafu yegomo ichitsemukira kurutivi rwekumusoro, imwe hafu yaro kurutivi rwezasi. Okay. Saka guta Jerusarema rouya manje rosvikogara paya. Kana ragara paya paya, vaya vakaipa vamutswa vaya vaya, Satani ochiti, Honai mhandu dzedu dziri muguta umu idzi tofanira kunodziparadza nekanguva kadiki diki tinonodhira navo vakapera vese. Okay. Handiti vazviona? Saka vochienda manje kunokomba guta riya. But ivo vambomutsirwei vasakarurama? Vhesi ya 13 pana zvakazarwa 20. Zvakazarwa 20 verse 13. Verse 13. Vamutsirwei? Gungwa rikaburitsa vakafa vakanga vari mariri, nerufu neHadhesi zvikabuditsa vakafa vakanga vari mazviri, mumwe nemumwe akatongwa sezvaakabata. Chavamutsirwa ka, vamutsirwa kuti vatongwe. Alright. Ndozvavamutsirwa. Okay. Handiti wakaona ka? Saka ivo mupfungwa dzavo vari kufunga kuti vamutswa naSatani. Saka paari kuti handei tinokomba guta iri soka, vari kutofamba vaine excitement yekuenda kunoparadza guta riya. Okay. But ivo vamutsirwa kutongwa. Okay. Saka pavari kufamba manje towards guta. Mai ndiyo pataverenga verse 3 ya zvakazarurwa 20 ka. Yati vanomuka vongorarama kwechinguva chidiki. Ndizvozvo. Handiti vazwa. Saka chinguva chidiki chacho ka ndo chavanzi handei tinoparadza guta, ndo chavari kufamba vachienda towards New Jerusalem yamhara pano pasi iyo. Vari mukufamba towards guta, chii chinoitika pavhesi ya 9 yaZvakazarurwa 20? Vhesi 9. Ehe. Vakakwira pakufara kwenyika, vakakomba misasa yevatsvene neguta rinodikanwa. Ipapo moto wakaburuka uchibva kudenga ukavaparadza. Saka vakomba guta riya ka, moto ndopauchanaya uchibva kudenga, wochaya vari kunze ava. Hanzi wakavaparadza. Alright. Inotsinhirwa pana 2 Peter chapter 3 pavhesi ya 7 inotsinhirwa nyaya iyoyo. Asi denga riripo zvino nenyika zvakavigirwa moto neshoko ireri, zvinochengeterwa zuva rokutongwa norokuparadzwa kwavanhu vasingadi Mwari. Saka hanzi nyika iyo ine yatakagara inoyi, neko kuno kustudio kwatiri kuno kubetera, hanzi kwakachengeterwa moto. Alright. Ehe, ndiwo uchazo pisa nyika yese inoyi. Okay. Saka nyika inoyika ichapiswa zvokunyungudika. Kana uchiverenga kuna Peter kuya kuya, kuno ichanyungudika zvekuti hapana chinosara chiripo. Mind you, moto uyu wakagadzirirwa kupisa Satani ka. Saka paunopisa mweya, zvoreva kuti simbi nevhu nemiti hazvimire pakadaro. Ndizvo. Hatiti wazviona ka? Saka nyika inoyi ichapiswa nevanhu vanenge vari kunze kweguta vaya vari kuda kuenda kunorwisa guta iro, vobva vapiswa voparadzwa nemoto. Saka ndo moto uya wegehena uya uya. Ndo gehena. Ndo gehena manje. Riri kutouya after 1,000 years. After 1,000 years. Wow. Saka vanhu vobva And harisi gomba ba. Aiwa. Gomba kana richitochereka ringatochereka nehasha dzawo paunoburuka. Because unenge uchinaya kapa unoti ukabhora panonaya mvura kadongo chaya kanotorwa pachiboka. Saka uyu moto unouya nehasha. Worova pawarova pobva paboka wopisa. And hanzi kana wapisa unopisa nedota racho. But mubvunzo wangu manje mufundisi ndokuti maybe zviri kokuvateereri. Ini ndiri kutoita kunge chidzidzo ichi pachiri kutaurwa papublic zvakanyanya, ndakambozviverenga zvinhu izvi. Zviri kuita kunge kanenge kekutotanga kuvazhinji, ndofunga vateereri munobvumirana neni. Imi vafundisi sei musingadzidzise nyaya idzi? Mumakereke hamuna nyaya dzakadai idzi, because ezvino izvi tiri pamberi pevateereri ka, tiri kutoita kunge tiri kutaura fiction, dai pasina kuti tiri kuverenga mavhesi. Uchiudza vanhu zvekuti 1000 years moto wonaya kudenga, kune vamwe vateereri iri kutoita kunge nyaya yefiction, kungoti vanozotenda nekuti zviri kubva mushoko raMwari. Ipapo vakataurira kwako uri hoti pamhosva Aiwa, handikupai mhosva, but Tongoti Mwari ngaatiregerere. Asika mukana watatowana wekuti zvabuda Mwari. Because kana Bhaibheri rakakura kudai ka, imi mitongokuzirai muchingoti Caston be healed, Mwari akukomborere. God bless you. Ndozvatangojaira zvamuri kutiita mumachechi. Ah, sorry chokwadi. Alright. Mwari Mwari Alright, ngaatidzire pedzisai nyaya nyaya. Saka mati ndogehena. Ndogehena manje. Alright. Kana nyika yese yapiswa kuseri uko. Zvogara zvakadaro here? Ndopandaida kuti Handei pana 2 Peter 3:13. 2 Peter 3. Vhesi ya 13 unzwa. Vhesi ya 13. Ndakapabata. Iri kutiyo. Asi sezvaakapikira, tinotarira denga idzva nenyika itsva, munogara kururama mazviri. Pakutaurwa nedenga idzva nenyika itsva, inotsinhirwa muna Zvakazarurwa 21 pavhesi ya 1. Yenyika itsva. Yenyika itsva iyo iye. Zvakazarurwa 21 pavhesi ya 1. Zvino ndakaona denga idzva nenyika itsva, nekuti denga rokutanga nenyika yekutanga zvakanga zvapfuura, negungwa rakanga risisipo. Saka kana Mwari arova manje kwese uko, vasakarurama vaparadzwa, zvese zvinorangaridza pakambopfuura nechitema, mahotera, zvimakombi, mese makaitirwa chakashata, zvese zvabviswa pasisina. Mwari anosika nyika panyowani. Aneisikirei? Eh. Chibva wapedzisa nekuverenga Mapisarema 37 vhesi ya 9 kuinda pa 11. Psalms 37 verse 9 to 11. Ehe. Nekuti vanoita zvakaipa vachagurwa, asi vanorindira Jehovha vachagara nhaka yenyika. Kwasara chinguva chiduku, wakaipa haachazovepo. Zvirokwazvo iwe uchacherekedza zvakanaka paaigara, asi haachazovepo. Asi vanyoro ndovachagara nhaka yenyika, ndivo vachafarikanya kwazvo nerugare rukuru. Handiti uri kunzwa? Hanzi wakaipa haachazovipo. Zvekuti chero ukananga nekuuku kuchakuedza pane pasipo hapasisina kuedza ipapo. Hapasisina ipapo kana chinorangaridza kuti paibone tara kana kuti paine shop hapasisina. Asi pane pasikwa panyowani manje. Vanyoro manje vakazvininipisa pamberi paMwari vakateerera mashoko eBhaibheri aya ndo vachapuwa nhaka poitwa resettlement. Saka eternity yevatsvene ichapedzisira ta on new earth. New earth. Haisi nyaya yekudenga. Kudenga i 1000 years. 1000 years. So pachauya Kristu muchidimbu ndinoda kuti muzopa vateereri nhamba dzedu. Mufundisi vati Gehena inzvimbo, chinhu chiri real chichaitika kwete kuti inzvimbo. Vati hakuna moto uri kubvira ikozvino. Vakafa vese hapana aenda kugehena kunyangwe akaipa kana akarurama. Panouya Kristu vatsvene vakafa nevanenge vari vapenyu vachaendeswa kudenga vonogara 1000 years. Vakaipa vakafa nevanouraiwa nekubwinya kwaMwari paanouya vacharamba vakafa for 1000 years. Rinenge riri jeri chairo kuna Satani nekuti haana wekunyengera. 1000 years dzapera, Jesu nevatsvene vachadzika vari muguta dzvene Jerusarema. Satani panomutswa wakaipa ovanyengera kuti ngatirwisei vanhu. Hanzi ipapo moto ndopauchanaya woparadza nyika zvese naSatan nengirozi nevanhu vakaipa. Mwari osika nyika nedenga idzva. Ah. Toda kutenda mufundisi ipai vateereri vedu nhare kuti vagone kuisa mubvunzo kana kubatsirika. Tinotenda vateereri kana mungaita mubvunzo pahurukuro idzi kana pamwe pamunoda kubatsirwa kwamugere ikoko e, tsvakai hama kana shamwari vanopinda sangano reSeventh Day Adventist. Indai nemibvunzo yenyu ikoko kana nepamunoda kubatsirwa vanoziva kwekuenda nemi. Kana kuti munogona kungofona direct e, kucall center yedu panhamba dzinoteera 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086. Mwari ave nemi akuchengetei tigosangana muchikamu chinoteera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwi dombo ndirwige ndimwi mutungamire Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyadza mananda anomunzwa kana matinyarara imwe tenzi wenyanza tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza mananda vondityisa handichina zororo ndotsamira kune mwenga ngandinzwe imwi moti.